greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Chitubu. Chitubu makuchiziya kuti chitubu chisingapwi, chitubu chizere necontent inokonsumwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa kunzi aiwa ichi chine content yakakodzera ngechikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Saka if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Yes, kana muchangotanga kuti bata muzuva ranhasi, kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate, namba dzangu ndo dziri kubuda apa. Kana une nyaya dzaunadzo, ndibate futi namba dzangu ndidzodzo handitika. So without wasting much of your time, pakashata ma1 pane video randakaita nezuro and the day before yesterday also comrade amai Elizabeth Mucheche, right? Saka vaitaurawo matauriro avaita ende vakazopotsa rurimi rwavo kutaura. Ndofunga kana usatoona video iroro ndaisa link mudescription, manya unoita sei unoona video handitika. But tazotaura navo muzuva ranhasi vakatitsanangurirawo kuti where is she coming from, background yavo, so that munonzwisisawo kuti before we are too quick to judge, isusu tisatatanga zvedu kuseka nekunakirwa nenyaya, timbonzwawo kuti aiwa vari kubva kupi. But interview iyo yandaita over the phone, vataura ivo mashoko ekuti baba vangu, he was one of the founders wechimurenga, and baba vangu ndivo vakaita sei vanga vari one of the people vakabatsira kuti titore nyika, mari dzavo ndo dzakashanda handitika. So ndisingawanze kutaura, da kusiya muchinzwa vachizvitaurira zvizere kuti aiwa yakaitika yaya nezuro yanga inonzi slip of the tongue. Kana nini pana pandotombopotsawo kutaura, but zvinowanika handitika. Saka rega tivanzwe vachita sei vachititaurira nhoroondo yavo kuti vambori ani, vanobva kumhuri ipi, zvinofamba sei handitika, monzwisisa handitika. So leave a comment in the comment section and let me know what you think about nyaya handitika. Saka as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scene, rega ndikusiye mchiona muchinzwa audio iyi handitika. It's bye for now. Yes, hello, yandakunzwa. Hello DJ Holly, makadi yenyu? Tinofara, munofare? Ndinofara zvisingaite, ndonzi Elizabeth Mucheche. How are you, sir? No, I'm good, and you? I am great. Ndakafara ndakaona mandikavha nezuro pandiri kuti rege ndingombotarisawo chakangobuda chega paningirikini paYouTube chikati pop out. I'm really grateful. Actually, inonzi slip of the tongue. Because some of us hatsati kunyatsogona inonzi public relations. So unoziva kuti unogona kuti uchi-interview kuti uchitaura nekuti you're an amateur, then wobva warekodwa. Ndakati kuti ndataura ndikati maiwe ndaita mistake, makameramen anga akanditarisa so achititora vabva vovhura maziso okunge maomoji, ndikava ndatoziva kuti nyaya ichatenderera. Inototende ndozvatei takamirira zvinhu zvakadaro. But anyway, we can set the record straight. Right? Yeah, we can set the record straight. We can set the record straight, definitely. I'm delighted to talk to you. I'm Elizabeth Mucheche, and ndine 3 kwaparirenyatwa, 3 honorable children. Ndiri mwana waMucheche kumabhazi. Na baba wangu Ben Mucheche, Luke Mucheche, BK, angari kubata bhesi reZAPU kuZambia. Ndo mhuri yandinobva, ndo kudzinza kwedu, ndiri kuShumbanya, Mziwa neHoreka. Isuve nevayo nyika, tinonzi anamwe. Saka ndinobva both sides of my coin of my life. Ndinobva kumhuri dzakange dziri very involved in the armed struggle. All right. I happen to be brother yamai vangu anonzi Tibbs is one of the fewest first directors veCIO. Okay. Vachibva kuhondo. Saka chinhu chinonzi Zimbabwe ichi chakabva nemumaoko ababa vangu vanonzi Beni Mucheche. All right. Zvakaitika ndezvekuti kusati kwava nezano
kusati kwane zapu kune zvanga zviriko. Mm. Ndo vakomana vakagara pasi vaine vamwe vakomana marovha. Zvikanzi mudhara taomerwa. Zvikanzi ndiri kuzviona vakomana kuti zvakaoma. Zvikanzi saka inini ndakuona kuti ndoita sei kuti ndigadzirise nyaya yenyika iyi. Ndopavakavhura zvimwe zvamunombonzwa kumabhokisi ehistory nezvimwe zvamusina kuudzwa because mabhokisi ehistory akanyorwa ofti nevanhu. Saka vanhu vanonyora vaivai vanogona kupotsa kana kusatozviziva. Saka vavhura zvavainge vachivhura izvozvozvo, vakasvika pakutozovhura nemabhesi because macomrades anonzi akaenda kuhondo vanozodeclare national hero whether provincial or national. Vanhu iva vane mabhesi avaenda, kune vakaatanga mabhesi. Baba vangu is the one who was involved in the liberation struggle ine chekuita neAfrica yose. We're not talking of Zimbabwe. Tikutaura kuti Julius Nyerere Tanzania, kuti kufoundwe zvanga zviriko, that's my father. Samora Machel, kuti vafandwe paite independence yeMozambique, that's my father. Kenneth Kaunda, kuti vawane independence yeZambia, that's my father. To name but a few of them, kwese kunana Ghana, they needed money. They couldn't get the money from white people. Definitely, Murungu akupe mari yekuti usunungure nyika. Saka vanhu vatema vangu vaine mari vanga vari vangani konga kusina. Hatisi kutaura mari yekusunungura Zimbabwe. Tiri kutaura millions and millions of dollars ekusunungura Africa. Saka donzo ravo ranga riri rekuti ndikandifinance chinhu because hapana nokupa mari. Saka imimi sometimes you wonder pamwe kuti kana kuti munonzi mafriends edu ana Sweden ana friends edu akati vanhu ivavo vanenge vachinzi mafriends vanga vasingabuditse mari chaicho yekunyatsoto hondo iite vanga vasingaibuditse. And vakomana vai vanga vari kuhondo vaibata pfuti handiti. Pfuti iyoyo inonzi AK-47 inobva kunonzi kuRussia. Ana baba vangu vakanonotrainwa kuRussia. Ndoko vakanotora pfuti ikoko kuti handinobhadharwa mari. This is deep intelligence. Kuti ipinde munyika muno, kuti inonopinda mumabhesi, inonge ichipinzwa hawo ilogistics. Saka inini I am a logistics yehondo yeAfrica. Inini zvafana ndi mwana wakebzi mwana wamucheche ndini. Saka chinhu chavo ichi vachichironga vachichifambisa, I think ukacheka history unonyatsonzwisisa kuti kune munhu anonzi Robert Mugabe. Haana ungonyuka haana ungonyuka. Anenge akasusukidzwa. Isusu tiri ana shumba nyamuzi wanooreka. Vamwe vanototaura kuti tiri masvikiro. Neutungamiri hunenge hwaitwa. We are just people of business and people that love people. Zvekuti vamwe vanoda kuzozviisa kuspirit realm votanga kuti mondoro or something, but munhu haangaiti mabhazi anopfuura 100 ka opisirwa mamwe 40 obva areplacer. Hondo yakapisa mabhazi ababa vangu. That's how far and how deep Zimbabwe is for me. Mugabe pavanga vari kukura vachizoenda kuuniversity kuSouth Africa, vachizomboenda kuGhana kwavakasangana Sali, zvese zvichiitika pavari. Kuno kuZimbabwe kune zvanga zvitoriko zvaitoitika zvepolitics. Akatozoya kuzojoina, aijoina chinhu chana baba vangu. Haigona futi kungojoina because my father was a very tough man. Haijoina kana vasingade. Akatojoina because vaida. Ndo akamushedza kuti huye. My father was in the Reserve Bank of Rhodesia. In the board of directors of Reserve Bank of Rhodesia. Then vavapinda futi muReserve Bank of Zimbabwe. Kana tichitaura kuti Reserve Bank of Zimbabwe, vanhu vachibva kuhondo, makiye Reserve Bank angaina Beni Mucheche, vanhu vachibva kuhondo, Ian Smith achinzi zvaramba. Pane vanga vane makiye State House,
maki yekureserve bank ndokunenge kune mareserves. Chinhu chinonzi nyika ireserve bank of Zimbabwe. Ndikungotaura reserve bank, the bank of the nation, of that particular nation. Saka Mugabe vakazotambidzwawo maki naMucheche. Vaitonzi chipinda naapa kuti upinde muState House. Makiti titori nawo. Mamember of parliament akapinda after independence. Vaitambidzwa mota apa paparties apa off Beatrice Road pagaraji pababa vangu. Hatina mota kana one yata wagadi kutora dzako maGD6 in this era ukanzi distributor handinotorako 1 million oisa pasaidi kune vanoba asi ndo vakadistributa mota idzodzo. Mota yakafambwa nayo naRobert Mugabe kuenda kuMozambique achida kunobhilivhisa macomrades ariko kuti ndini ndaitwa president weZanu. Mota iyoyo, it was a brand new vehicle, vakapiwa naBeni Mucheche. Munhu anonzi Joshua Nkomoyo, Zanu neZapu chinhwani changa chiri Zapu, changwamwe nezvimwe zvakatangwa nanababa vazotanga futi Zapu. Vatanga Zapu futi. Zapu iyoyo yaenda kunonzi African Union OAU vachienda musangana naJoshua Nkoma kuti vanotaura kuti tiri kurwisana nevarungu, zviri kufamba sei, achinosanganawo nemamwe maleaders emaAfrica. Nkomo akati Mucheche, ndaita problem yemota zvikanzi no ndiri kukupa motikari Joshua Nkomo yekuti ishandise zvikanzi ndiri kuvimbisa kuti ndikadzoka kubva kuAU ndo ndakubhadhara brand new car. Mucheche bhodhirevha vega mbune munhu wabusinessman vaunoisiya kubulawayo. Vaisiya kubulawayo motikari iyoyo. Ava vakomana vachibva kuAU hanzi vakasungwa ndobva ndopa vakapinda mudetention pamwe dzema10 years rameno. Mota dziya dzanga dzadhirivharwa dzinyowa nezvinhu zvese zvavanga vaitirwa naBeni Mucheche that were confiscated. Dzimba dzeZapu, mapurazi zvese zvatorwa naIan Smith. Hatisi kuziremember vanhu vachienda kuindependence. Nkomo vachinzi VP, vice president. Baba vangu kusvika pakufa vakangotora kuti mota iyoyo haina kudzoka handi yakana mari yandakazombowana kana ndo mhuri yangu inini, ndo mhuri yandinobva. Saka mabasa akaitwa nemhuri yedu yekwaMucheche as far as the armed struggle is concerned, zvinoda maybe tikaita maybe mwedzi tichimuka makuseni todya breakfast totaura, tomboita lunch, tomboita siesta, manheru todya sapa totaura futi. Zvinotoda more time. And then yanezurei yandakazoona ndiri paYouTube ndakati Mwari zvadzoka zvinhu zviya, because actually I'm a very patriotic Zimbabwean. I've given you my background so that you understand me, who I am. Besides being a daughter of Mucheche Basi's fame, I am also a person akatraina futi ku-prisons, first intake yaCommissioner General Zimondi the late. Ndakatorwa kumba ndikanzi mwana ngaanodzidzira through the normal procedures. I applied ndikapota ndichiexercise ndaudzwa kuti training yachona kana uchida kuenda kuinterview unomhanya. I did all that. Pass out yangu bva ndapinda muprisons ndiri mushandi wenyika. Nofunga mvura inoerera nepayakaerera napo. Baba vangu vaiuya kudhepa voti hausati wakuda ndaomba. No, my instructors akatoti no, makudisturba mwana, chimuregerai achingopedza. They used to come almost every day. Saka I am not just patriotic, akusotidzakatenwa patriotism, no.